ndaparidzira musatinzwire tsitsi. Taurai zvamatumwa naShe kuzotiudza. Tirege kuita vaKristu vanomwa mukaka. Tisirei mhiripiri kana pachidiwa mhiripiri. Kana zvifanira kumbotita maIndia, tiitei maIndia. Timbodya zvinovava. Muzita raJesu, amen. Vashumiri vanotya vakainvite kuti ndikaisa mhiripiri apo. Handiinvite futi. Asi kana pachida mhiripiri isai, kana pachida sugar isai, kana pachida chocolate isai. Tiri kungoti seassembly tipeise kupiwa kwamaita naShe. Tigamuchire baba namai mufundisi Mupunga to the podium manheru ano muzita raJesu. Farirawo munhu waMwari anodya chemuprofita anogamuchira muprofita. Pamwe pacho Mwari vari kungoti mugamuchire kuti zvidi zvisambe. Magani musati magamuchira mufundisi. Ngatimbofarirai munhu waMwari manheru ano naMwari wake muzita raJesu. Yes, zvinoreruka kuparidza kana zvadai. Tinotenda She, tisvike patoisa maoko pamwe chete chifarira mufundisi wedu pamwe chete naamai muzita raJesu. Haleluya. Takamira kudaro tosvike patinofarira dare repanzvimbo ino nekuda kwekuronga mutambo wakadai, mutambo wekuropafadza nekurangarira munhu waMwari. Tinoti tisvike patinofarira wavhaisi baba Masuka, tisvike patinowafarira muzita raJesu. Haleluya. Tisvike patinofarira zvakare baba Muti waSekwa, tisvike patinowafarira zvakare muzita raJesu. Haleluya. Baba Nyabadza, Mwari wokumusoro kudenga vakuitire zvakanaka nemhuri yose, varamba vachikusimudzirai muzita raJesu. Haleluya. Nemamwe mabhodhi members ose vanopinda padare renzvimbo ino makatikoshera, zvakare makakoshera ungano ino. Tisvike patofarira vatungamiriri vose nemamwe madepartmental leaders ose, macell group leaders, tisvike patinowafarira muzokusununguka muimba yaJehovha muzita raJesu. Haleluya. Praise God. Tinotenda Mwari. Tingavana zvedu pekugara. Ndisvike zvakare patiri kugara pandofarira mai mufundisi Mupunga vari pakati pedu zvakare vakandiperekedza kuti vandakauya navo. Ndisvike patinowafarira zvakare muimba yaMwari muzita raJesu. Haleluya. Vangani vauya kurevival? Chingozvirakidza nekusumudza ruoko pamberi paJehovha. Just wave your hand unto the Lord. Vauya kurevival muzita raJesu. Amen. Vanonzwisa word rekuti revival rinoreva kureviva, kumutsiridzwa. Which means kana uri kumutsiridzwa, uri kubviswa pavanga vakarara, kana kuti pavanga vazoresa zvakare woiswa pane another level. Vangani vari kutenda kuti pari kupera revival ino ndinonga ndaa pane rimwe level pamberi paJehovha, ndinonga ndaa pane chimwe chidano pamberi paJehovha. Aiwaitirwa zvakanaka naShe iwe muzita raJesu. Amen. Praise and worship. Mwari womudenga wakuitire zvakanaka. Panguva ino ndisikapedzi nguva, ndirawo ndisvike pandinokokera anoverenga bhaibheri. Ndiverengere kubva kubhuku raGenesis chapter 18 from verse 1 to verse 10. Genesis chapter 18 verse 1 to verse 10. Ndichaverenga shoko raMwari kubva kubhuku raGenesis chapter 18 ndichibva nayo pavhesi ya 1. Zvino Jehovha wakazviratidza kwaari pamiti yemioki yemamure, agere pamusuo wetende masikati zuva richipisa. Akasimudza meso ake, akatarira, akaona varume vatatu vamire vakatarisana naye. Akati achivaona, akabva pamusuo wetende, akamhanya kundosangana navo. Akakotamira pasi, akati, Ishe wangu, kana ndawana nyasha kwamuri, musapfuura henyu pamuranda wenyu. Ngavauye nemvura shomanana, mushambidze tsoka dzenyu, muzorore pasi pomuti. Inini tore chimedu chechingwa, musimbise moyo yenyu, mugozopfuura henyu, nokuti ndizvo zvamawira kumuranda wenyu. Ivo vakati, ita hako sezvawataura. Abrahamu akakurumidza kupinda mutende kuna Sara. Akati, kurumidza ugadzire zviro zvitatu zveufu hwakatsetseka, ukanye
ubike zvingwa zviduku. Naiye Abrahamu akamhanyira kumombe, akatora mhuru ine nyama yakapfava yakanaka, akapa muranda wake, iye akakurumidza kuigadzira. Akatora mukaka wakafa nomukaka nemhuru yaakanga agadzira, akazviisa pamberi pavo, akamira navo munyasi momuti vakadya. Ivo vakati kwaari, Sara mukadzi wako ari kupiko? Iye akati, tarirai, ari mutende. Iye akati, zvirokwazvo kana gore rapfuura ndichauyazve kwamuri nenguva iyo. Sara mukadzi wako achava nomwanakomana. Zvino Sara akanga achiteerera ari pamusuo wetende. Thank you very much. Regai tisvike patoisa maoko pamwe chete kuverenga kweevhangeri yaJehovha. Aiwa, svika paunoombera maoko, chingosvika paunoombera maoko muzita raJesu, ameni. Kuri kuZimbabwe president wakataura whether zvakufadza kana kuti hazvina, unongoona vanhu vakuombera maoko chete, but iri inzwi raJehovha muzita raJesu, amen. Ndakuti ungoudze munhu ari pedyo newe kuti inducing your breakthrough, inducing your breakthrough. Nezuro takataura pamusoro pechinhu chinonzi promise. Promise yandotenda kuti iri pamusoro pemunhu wese. Hakuna munhu akasikwa naJehovha asina zvaakarongedzerwa naMwari. Mwari haasi munhu anotsika chinhu otadza kugadzira future yacho muzita raJesu, amen. Paari kusika munhu, Mwari ari kubva atopedza nezvako zvose. Pauchapinda, pauchagara nezvauchabata, Mwari vakatopedza newe kare muzita raJesu, amen. Mwari kana wapedza kare newe, dambudziko harisisiri raMwari pakuzadzikiswa kwechiprofita nemapromise, but dambudziko rapane akaudzwa promise kuti apushe promise yake agone kuibata. Pana ari kundinzwa here panapa? Now, murume anonzi Abraham, Bible rinotaura zvakanaka pachapter 17 mumashure patakaverengesa zvishoma. Bible rinoti Mwari vakamuudza vakati ushawa nemwana Abrahamu zvaiva munzeve. Abrahamu akazviisa pamwoyo, akaziva kuti Mwari havasi murevi wenhema. Saka ndiri kutenda kuti pano pakagara Abrahamu, akagara zvake zuva richipisa, but mundangariro make aiziva kuti ndakagara zvangu, but ndine promisi yandiinayo. Kunyange aiona vavakidzani vachituma vana vavo majaha nemhandara vainadzo, vamwe vari kuroorerwa, vakwasha vari kuuya vachitinha mombe, bandiri kutenda Abrahamu ari kuti fara zvako, but iniwo ndine promisi yandiinayo. Yangu haisati yauya, but pamusana pemunhu akataura iri munzira, one day ndichasangana nayo muzita raJesu, haleluya. Bhaibheri rinotaura zvakanaka rikati, ari pakati pekutsva nezuva kana kuti ari pakati pemumvuri, Bhaibheri rinoti akasimudza meso. Pana ari kundinzwa here panapa? Pana ari kundinzwa here panapa? Munhu ane promise, but ari kuexpecta something. Anongotarisira munhu wese waona kuti haangadaro ari here auya nemhinduro yangu. Tiri kumusha taiziva kuti baba vanouya kupera kwemwedzi wega wega. Taiziva kuti mwedzi kana wakuma 29:30 pataigara panga pari pamhiri perukowa, taigara takaringanzira nevari kupfuura, taiti pada ndiye mudhara ari kuuya nestepi yemunhu ari kufudza mombe zvake, taidi haisiri here stepi yamudhara ari kuuya muzita raJesu, haleluya. Ndinotenda kuti Abrahama paakasimudza meso semunhu anga aine promisi yaanga achitarisira, Bhaibheri rinoti akasanganidzana meso nevarume vatatu muzita raJesu, amen. Paakaona varume vatatu, Bhaibheri rinoti haana kuvasiya vakadaro, akavakokera akati uyai pano varume. Pana anondinzwa here panapa? Pana anondinzwa here panapa? Varume uyai pano. Kana masvika magara pasi, Abrahamu akasvika paakageza tsoka dzevarume, achiziva kuti pada mafamba rwendo rwakareba. Apedza Abrahamu ndokuti kana manditendera ndiregerei tikubikirei pano. Bhaibheri rinoti varume vakati ita sezvavarehwa. Rega ndikuudze, varume ava vanga vari vatumwa vedenga. Kudenga hakudyiwe, kudenga hakudyiwa, hakugoshwe, but vakatenda kuti aiwa muregedzei agoche nyama. Regedza Abrahamu, handiiti
ndizive chimwe chino, ndokuti ndigone kusunungura zvandinazvo. Pamwe pacho nemutambo watinawo panzvimbo ino hazvirevi kuti munhu waMwari ari panzara, but it's your benefit to give. Pana anondinzwa here panapa? Ukasvika padhoo pako mvura ichinaya, you should have to give your key to your door. Ukaomera nekiri muhomwe dhoo rinoramba rakavharika, unofanira kutobudisa kii woti mukoma dhoo ndakukupa ikii yangu kuti ndigone kupinda mukati. Zvoreva izvo kuti pese pane breakthrough mwana wamai, pane chaunofanira kurusa kuti ugene zvizhinji. Mumba mune mubhedha etherapeutic bed, mune water bed, mune 8-inch TV, but haugoni kuiona, haugoni kurara pamubhedha pako ukaramba wakabata kapisi kekii. Kii ngaitambanudzwe kuti ugone kuenjoya zviri mumba mako. Haleluya. Abrahamu, vatumwa ndokuti aiwa Abrahamu ita sezvawareva, vachiziva kuti isu hatina nzara yenyama inotibata, bati pamusana peropafadzo yandoda kupa varume ava, regai ndigare pasi ndidye. Pana anondinzwa here panapa? Kunyange mufundisi wakafira kuti zvinhu zvakanaka, baba, for the sake of your children munofanira kuigamuchira moiropafadza. Ndokuti mamwe marombe asimudzwa akanditarisa, ndokuti vamwe vanhu vakanditarisa varangarirwe naJehovha. Pana anondinzwa here panapa? Nyasha dzaJehovha dzinoburuka kana uchinge watambanudza ruoko rwako. Haleluya. Pana anenere vanhu, pana anenere vanhu. Bhaibheri inoti Abrahamu paakatenderwa nevatumwa. Munozviziva here vanhu vaMwari kuti kupa, kuwana, munhu waMwari anogamuchira chipo chako inyasha. Hausinzwa zvandiri kutaura? Ukatowana munhu wekuti ukapa ogamuchirawo kuti may God bless you, dzitori nyasha. Nokuti Abrahamu akatoti regai ndiite zvekukumbira. Kupa pamwe pacho kunotokumbirwa kuti ndingakugochera iwe here panapa, ndingakupa iwe here zvandinazvo, wotenderwa woropafadzwa. Bhaibheri inoti Abrahamu paakadaro akamhanyira kudanga ndokuenda kunotora mhuru yakapfava muzita raJesu. Haleluya. Bhaibheri inoti paakapedza kuigadzira, ndokubva apa varume vatatu ava, paakapa varume vatatu ndokuenda kuna Sara. Ndoda kuti uone mesi yaAbhurahamu nekushinuka nekuvhurika meso, kana kuti nerevelation. Akaziva kuti mumba tiri vaviri, tiri kuda ropafadzo tese, but baba ndewe kumatanga, mai ndewe mukisheni. Abva kunotora zviri kumatanga akati kisheni haifani kuramba yakavharwa, ndawa ropafadzo da kufuro nemukisheni. Akati mai fasta kwangu ndagadzirisa, gadzirisa iwo pamapoto apa tirangarirwe. Takuda wana baba naana amai vanoti hona murandakazi, inini nekangu kapayslip kwangu ndagadzirisa. Hamunoere zvamunogona kuita kuti kwenyu wose amai muropafadzwe. Takuda vanhu vanogara dare, murume nemukazi, vachigadzirira ropafadzo yemhuri. Unozviziva here kuti ropafadzo, nditeerere zvandoda kutaura apa, inogona kuremera one side setsvimbo. Baba vakava munhu anopa, mai wova munhu anonyima, musha iwo hauna kubhalansa. Una kuti baba vanouya zvinhu zvichifamba, but kuna amai kunonga kwakaoma baba, which means paita nzombe mbiri dziri kutonzerana. Imwe kuti ngati ropafadzo, imwe ngatigare pano, hakuna paunoenda. Ndo panotaura neBhaibheri kuti musasunga nzombe pamwe chete nedhongi muzita raJesu. Haleluya. Ndawa ndima haifambi, pane madhongi nemombe zvakasungwa, but pakuda wari kuzwisisa kuti hongu ini ndiri mombe, ini muri dhongi, but ngatimbobatanei for one purpose. Haleluya. Haleluya. Abrahamu anotaura akati mai gadzirisai kwenyu, ende munotora zviyero zvitatu, which means zviyero zvitatu zviri kumirira varume vatatu, bose vari kunzi varume vatatu vakauya, varume vatatu vari kumirira denga, God the Father, God the Holy Spirit, and God the Son. Bhaibheri rinoti vachigadzira zviyero zvitatu, vakagadzira shingwa ndokuenda kunovapa, zvikanzi vapedza ndokubva vatuma vakomana vekumombe, endai munotora mukaka wakafa wakakora mupe varume walazawa. Bhaibheri rinoti pavari kuenda kunotora, vari kusvika ndokugachidza varume ndokudya muzita raJesu. Haleluya. Ndakuti ndikuudze chinhu wani, Abrahamu naSara vanga vasina mwana, but chinhu wani chavakagona kuita,
vakanga vaine zvipo zvavanga vainazvo. Mwana wamai ungashaya iwe breakthrough, but wanawo chinhu chaunogona kuenda nacho pamberi paMwari. Mozisi ari kubvunzwa naJehovha kuti unei paruoko rwako ndigone kuropafadza. Regedza kusvika paunoshaya chaunobata chekuenda nacho pamberi paJehovha. Wangu mwana hauna, hatikurambiri ndezvaJehovha, but haungashayiwo randi rekuuya naro. Haungashayi chekuuya nacho pamberi paJehovha. Pamwe pacho uda promotion ichakupa ma-thousands ema-rands, but uri kusvika paunonyima Mwari 500 rand iyo iri kusvika kuunloka. Promotion ichakusimuza. Pana aneni here panapa? Nyasha dzaJehovha ngadzibate munhu ari kuteerera vhangeri rino iri. Haleluya, haleluya. Mwari kana vakakuza, regai ndidzokorore zvakare ndakazvitaura nezuro. Mwari kana vakapikira kuti breakthrough yako iri muno muSouth Africa, ndakataura ndikati kunyangwe vakataura kuti zvida kuzoitwa sei nemuZimbabweni, wenyasha ndewenyasha, wenyasha ndewenyasha. Mwana wamai, Bible inoti hatirarami nekuona, tinorarama nekutenda. We do not see to believe, but we believe to see. Tinotanga tatenda tobata, hatitangi tabata kuti titende. Pana anondinzwa here panapa? Regedza kuvhunduka, enda pamberi paJehovha, oti Mwari kana makataura kuti destiny yangu iri mukati menyika ino, no matter what, promise yenyu inozadzikiswa. Haleluya, amen, amen, amen. Bible inotaura zvakanaka rikati Abrahamu pari kupedza kupa varume vapedza kudya, varume vaguta. Bible inotaura zvakanaka rikati anosimudza musoro, zvikanzi Sara mudzimai wako ari kupi? Muzita raJesu, haleluya. Ndaona iwe ndiwanga uchimhanya pano. Sara mudzimai wako ari kupi? Zvikanzi ari mutende, zvikanzi gore rinouya. Udza munhu ari pedyo newe kuti gore rinouya nenguva ino Sara achava nemwana. Muzita raJesu, amen. Zvakatorera Sara about 94 years kuti abate mwana. Pamusana pekuti Abrahamu anga aindateina denga, zvakabva zvagadziriswa within a year, which means naJehovha mwana wamai, regedza kutarisa makore apera, regedza kutarisa nguva yawapedza uri muSouth Africa, uchingoti isu pada tingoriwe mahouse girl, tingoriwe kuhaiwa nekudzoka tichishando zvichingodaro, but zvakaitika Mwari asati aburuka mwana wamudhara, usati wabikira denga, usati warikangira. Pano mutambo watinawo ndewekubikira denga. Taakuda vanhu vari kumhanya wakadzoka kumba, woti chimhuru chakakora ndochiwana papi, wauye wakabata chimhuru chako pamberi pababa. Mwana wamai, ndiri kuzwa zvimhuru zvinofanira kuchema pano musi weSunday, pane confessional inofanira kuchema pano musi weSunday, tichikangira denga kuti riomoke. Ndava varume ava pavaipfuura, Bible inoti vanga vasina kunangana naAbhurahama, but vanga vakanangana nekunokeza Sodoma neGomora, vachingopfuurawo nepamba pamutara Abhurahama sevanhu vaimbodhiskasa nezvake vari kudenga, but paari kubikirwa vakaomoka zvaitaurwa muina rumu yamudhara. Vakati murume atibikira panouyu takambotaura nezvake about 15 years ago, rekati omoke pano hatina chekunyararira. Denga ngarimbogadzirise nyaya dzako dzaifanira kuitwa 10 years kama, ngarimboomoke denga nekuda kwekuti waribikira. Muzita raJesu, varume vanga vaine mission yekunokesa, but pamanzwi ekukesa vakati no, ngatimboise manzwi ekukesa neSodoma neGomora pasaidi. Avo vadhiserve kesi, vanodhiserva ropafadzo awa. Pana ari kundinzwa here panapa? Pana ari kundinzwa here panapa? Semu mutumwa aida kukesa nekuuraya Sodoma neGomora, ndio semu watumwa wakaropafadza Abhurahama. Audza munhu ari pedyo nekuti wenyasha ndewenyasha kare, wenyasha ndewenyasha. Mwana wamudhara, rega ndikuzwe, mutumwa mumwe chete waJehovha anogona achirwadziwa nemamiriro aita nyika, ndiye umwe chete achakuropafadza. Semu mvura yakararamisa Noa, ndo
akauraya vamwe vachichema kuti takufa, pati mvura iyoyo vananowa vaimba vachiti tapinda. Emeni Baba, vamwe vachiti taparara, pati vamwe vachiti tararamiswa nenyasha. Mwana wa mutara, gona kushandisa opportunity, gona kuinjusa breakthrough yako yanza ipo pamusana pemabatire ako ngaiuye. Haleluya. Pana nenere bana. Bhaibheri rinotaura zvakanaka rikati pane mudzimai anga akazvitakura nguva yekuzvara yasvika, ndokubva paita nyaya vananyamukuta vakagarira, ndokuona chikomana chakabudisa ruoko, vakati uyu ndiye wekutanga, ndiye first born, vasingazivi kuti mune wenyasha ari mukati. Bhaibheri rinoti vakasunga mushira mutsvuku, vakati first born taiona. Chikomana ndokutonzerwa ruoko kumashure, ndokubva vagarira vachida kuona achatanga kubuda. Facha pabuda mukomana akanga asina tambo tsvuku paruoko, vakanga varonga zvavo, vakati ane tambo tsvuku ndiye first born, pati pakatanga kubuda anga asina tambo. Zvinonzi pavakabvunza vakati wapabuda seiko apa, wapabuda seiko nhai Peresi, pana anondinzwa here panapa? Pane vanhu vanga vakatonyora pasi vakati uriwe kumashure hakuna paunoenda, pati nekuda kwekuti wabikira denga achagona kukangira denga panzvimbo ino. Vanga vakati mafirst born ariko, vachaona anga asikatarisirwe. Fasha tapinda, tanga tisina kukodzera bati tamo, tanga tisina kutarisirwa bati tamo. Wapabuda seiko Abrahama? Ndakangoendesa chimuru chimwe nezvingwa zvitatu nekapu yemukaka, ndabata Iseki wangu. Pane vanofana kurasikirwa nezvimwe kuti wabate zvakakora. Haleluya. Pana nenere bana. Mwana wamereka ndikuuze, kana uine 10 kg yembeu mumba, mafarmers achiona 10 kg vari kuona kana kuti 20 tons dzechibage, but munhu akavharika ari kuona 10 kg. Muzita Jesu amen. Ukazogara pasi namudhumeni akakuudza kuti apa pane 10 tons apa, ukamubvunza kuti dziri papi, anoti tanga waenda unodzicherera pasi. Kana wadzicherera pasi dzora dzofa, padzinomera uchazadza matura, which means patahi. Andotaura newe here mwana wamai, pa 1000 rand yauinayo, denga riri kusekerera riri kuona 100,000 rands, iri papi 100,000 rand pa 100 rands. Ukairasa iyoyo, muparidzi ndobva ataura akati, cast your bread upon the waters in Ecclesiastes chapter 11. Kanda chingwa chako pamusoro pemvura, nekuti hauzivi pada pauchazochida chinouya chawanda. Zvoreva izvo kuti pane mbeu inofanira kutanga yafa. Tutione zvizhinji. Pana nenere bana. Ndakamboparidza kusangano kwandoparidza, ndikati tine vanhu panapo vari kuchema, ari kuti munhu wamwari ndiri kudawo flat TV imba mangu, munhu wamwari ndidawo mota iri nani. Ndokubva ndamudza ndikati Mwari vane principle wani yavanoita, tanga warasikirwa nechinhu wani chauri nacho kuti zvakanaka zviuye. Same TV stand yoda kugara 80 inch yauri kuda, ndoya ndiri kuona yakagara TV yedumbu. Muzita Jesu amen. Ndaomba mako amugari ma-TV stands mawiri, ndikatarisa setup yeimba yako. Saka Mwari havakupi imwe stand kana kuti me-TV, ndawa pakagara yedumbu ndopada kugara 80 inch. Zvoreva izvo kuti pane vanhu vakasungirira, pati chawakasungirira ichocho hauziva kuti ndo paifana kunga pakagara mari iri nani. Tanga warasikirwa nezvishoma zvauinazvo, woti Jehovha ndauya nekutenda, Mwari wangu ndauya ndakaperera, zvebheta ndirasikirwe nezvishoma zvandinazvo, kuti Jehovha mundipe zvizhinji. Abrahamu akati mombe haina basa, Abrahamu akati mukaka hauna basa. Pane vanhu vari kurasikirwa nezviusha wewe nekuda kwemukaka. Future yako ine musoro izvozvo yakagara mukapu yemukaka, yauri 2 minutes waidongorera kapu yemukaka.
after 3 minutes wadongorera kapu yemukaka. Mwari wari kuti hausi kuziva kuti kapu yemukaka pandakakupa handina kukupa kuti uinwe iwewe, pandakakupa kuti upe watumwa, mutumwa oprofita upenyu hwako huendeka muzita raJesu. Haleluya. Ndine mudzimai wandiri kuda kutodenha panapa ane mari yanga akanyora akati ndo yandiri kuenda kuzopa munhu waMwari, but dai wabvira mwana womudhara usateerere nyama yako. Ndawa nyama inopa ichitarisa marentals, hazvina kushata kubhadhara rendi but chimboteerera mweya. Hapana anondinzwa here panapa? Nyama inopa yakatarisa Christmas yakatarisana nayo, but mweya wakatarisa unoti no, mwana womudhara ukandipa ini ndinoziva zvekuita, haine week's time gore risati rapera, you are going to be surprised muzita raJesu. Haleluya. Pana anamai waneni here panheru anoya vari kuti mufundisi, I am going to revisit my gift, I am going to revisit my offering, ndine zvakakora zvandiri kuda muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Mwari wenyasha zhinji watitire zvakanaka. Sara mukadzi wako ari kupi? Zvikanzi ari kumba, zvikanzi gore rinouya nenguva yakaita sei inoyi panguva dzevanhu. Ukaverenga bhaibheri inotaura zvakanaka, inovharakira zvikanzi panguva dzevanhu. Denga pariri kuti panguva dzevanhu riri kutaura ichiti aiwa imimi wana Abrahama munoropafadza pane wachi dzenyu dzinonzi makono, idzo dzemachiko, wachi dzedu idzi dzemawaindi kana kuti dzenyika ino idzi, idzodzo ndo dzamunotarisa vana Abrahamu, but ini nedenga hatitarisi nguva idzodzo, tine nguva dzedu. That's why bhaibheri rakataura kuti sekusiyana kwakaita denga nenyika ndokusiyana kwakaita nguva dzangu nedzenyu. Zvoreva izvo Mwari pavari kuti panguva dzevanhu next year vari kuti ndicharespekta nguva dzevanhu, but ini ndiri kudenga nanga ndisina basa nenguva dzako. Ndawa nyaya yako nanga ndakaigadzirisa kare. Pane vanhu vanga vaine nyaya dzavakapedzerwa naJehovha, but dziri kungoda something just to unlock your blessings. Zviri kungoda a drug just to induce your blessing. Blessing yako wagara uinayo, but pari kungoda drug wani sheti inoti blessing yako ibude tugone kuti makorokoto. Pana anondinzwa here panapa? Gore risati rapera sambuya Sara, pane madzimai atichati makorokoto, pane varume vatichati makorokoto. Izvozvi ndinotenda wangu mota yako iri nane kufura ya next door, but pane dzimwe mota dziri nane. Ndati gore risati rapera vamwe tichati makorokoto. Pana anondinzwa here panapa? Vamwe vacho mune dzimba handirambi, Mwari pane pavakakupai, but ndati nguva urisati yafura hazvirambidzwa, hazvina mutemo unorambidza kuita dzimba shanu nanhatu. Ropafadzo yaJehovha kana yauya inokubata nelevo yaSolomoni. Solomoni anonzi akanga aine pfuma yekuti murandakadzi weShibha paakanzwa nezveropafadzo nepfuma yaSolomoni akasvika zvinonzi akapera mweya, aona kuti zvandakanzwa nezvandaona zvakasiyana. Bhaibheri kuti akapera mweya. Haleluya, haleluya. Pandakangonzwa kuti kupera mweya, ndakangofunga kuti murandakadzi akazarirwa. Ndowakuzarirwa akashinjika ndokuti mweya unoita seuri kubuda. Achizarirwa murandakadzi achona pfuma yaSolomoni. Tafura yega yaSolomoni mwana womudhara yaitakura pfuma iyoyo, levo iyoyo inosvikika yekuti mumba mako hapana chaunoshaya, mumba mako hapana chaunoshaya. Ukaona uchikuti muenzi akasvika, unofunga kuti ada undipedzera chikafu, uchiri pasi pechinhu chinonzi blessing. Ukangoona muenzi achisvika, wongoona kamuromo kakakura kudai yaka, wotoona sekachakupinza nzara, hausati waropafadzwa mwana womudhara, uchiri pasi pewedhi rekuti reblessing. Kana uchinge waropafadzwa nelevo yamudhara, unokaona even family yese yauya, unoti ava hapana chavanodya, just yekota yegrosari randiinaro, which means kupa hakukunesi. Ukaona munhu achikustragura baba nechinhu chinonzi giving, pachine dambudziko hausati waziva Mwari wako. Nondinzwa here bana? Nondinzwa here bana? Ezo kwedu kuZimbabwe kwamalokesheni kwatogara, ndakamboparidza ndikati unoona murume mukuru achiti akatenga lovre Nobels
anokakuleta akagara achibva kubasa akabata lofu remubhurosi chiziva kuti chine masilaisi 17. Ndiri kureva murume mukuru ane ndebvu dzaari kushevha after 4 days dzega dzega. Muzera Jesu amene anopinda bhizi yekukalkuleta masilaisi ari palofu, osvika pamba paanogadzika anomeka sure kuti baba mai vanodya masilaisi awo 4, vana vodya mairi mairi, oziva kuti pane rimenda yasara. Murume mukuru anomuka mangwana makuseni achiziva kuti panofanira pasara about 5 slices. Mwana womudhara aziva kuti uchiri kumashure. Pane dzimwe nyaya dzekuti haugari pasi uchikalkuleta, zvimwe zvacho unosiya vana, wosiya vana vachishemedzana nechingwa, kwete kuti mudhara inonovhura mumba uri chingwa chandakatenga muno mushiri makatopisa. Ziya kuti uri mumashure chinhu chinonzi blessing. Taakuda vanhu vanoignora zvimwe zvinhu. Woti dzimwe nyaya ndingopedzera naye. Ropafadzo kana yapamusoro pako, but ropafadzo pamwe chivacho haiwine prayer, ropafadzo haiwine kutsanya, but ropafadzo inoanlokwa nekey inonzi giving. Prayer inonetesa mamhepo anorwisa giving, but kana wakuda kuenda mberi gona kutambanudza ruoko. Ndina ndiri kutaura naye ero, ndina ndiri kubatsira here kana ukaona muzera Jesu ame usati wapona pane chinhu chinonzi giving, ziva kuti uri kure nekusimuka. Muzera Jesu, haleluya. Taakuda munhu anoziva kuti panhau yechinhu chinonzi giving ndamachua. Uko handichaverenguko, haleluya. Uko handichatarisi uku, ndaakuda zvimwe gona kumachua pane chinhu chinonzi giving. Giving haiitwi kamwe pagore, but giving inoitwa every day. But vana baba vedu zvavanoziva kuti kune dzimwe nini dzinotoda kutogadzirirwa mutambo wekuti dzigone kupa. Saka pano mutambo uyu wakabata vagara vachipa nevanga vasikapi, tigone kukudzawo kuti zvine ropafadzo zvegiving izvi. Zvino mwana wamudhara rwendo rwemujecha runoda kubatirana pamwe. Pana anondinzwa here panapa? Chibatirana nevagara vachizviita kuti pavanokohwa newe ugone kukohwawo. Pana anondinzwa here panapa? Taizviita tiri kuchikoro, waiona vamwe vanhu vari bhizi kurevisa mesi, wachikanzura wachisheyana maideas, mafomula, maquadratic equation, masimultaneous, zvichikanzurwa zvichienda zvakadaro. But pane shasha dzanga dzingori playful, dzaindotamba tamba. But aizoti dhei rebonya nhekwe rasvika reexam, akaverenga neasina kuverenga zvinooneka panoshedzwa mari dzaudzi. Muzera Jesu, haleluya. Ende muchibuda muexam akaverenga unonzwa chiti yaenda patura shamari, yaingoda apo ukabatanidza icho neicho ukadai ndopanga paine anza. Dzanga dzisikaverengi dzaidzungudza musoro, but dzaiziva kuti ndakambozvinzwa but handina kuzviitira serious. Ukabvunza munhu wese akafoira, akabva kuchikoro form 1 to form 4, metsi yaafoira zvine kuti haana kubvira ainzwa, anonga achinyepa. Yakatombovekwa pabhodhi akatarisa, but haana kugona kuzarura nekuteerera. Musira Jesu, haleluya. Iro risirabhazi ratiri kutaura iri rine vachacapture and pane vachange vaready to implement. Poita dzimwe shasha dziri kutofunga dzimwe nyaya, ndo pachatisiyanisa ipapo. Tinosiyaniswa nemanzwiro nemabatiro atinoita shoko raMwari. Ukarizwa wori implementa, wasadzikisa kuda kwaMwari. Jesu wari pakati pekuparidza, Bhaibheri inotaura ichiti Mwari vachirowa vhangeri. Jesu achirowa vhangeri. Zvinonzi pakangoya umwe munhu wandiri kutenda kuti ndiasha paasemburi yanga achiparidza, akati tenzi chimbomirai. Zvikanzi taura, zvikanzi panzapo vanin'ina venyu naamai venyu nemadzikoma vari kukutsvagai. Zvikanzi naJesu nyarara, vanin'ina vangu nemadzikoma ndeavo vanonzwa zvandiri kuparidza izvi, woita zvandaparidza. Muzera Jesu, haleluya. Which means Mwari vanotikonza kutaura kuti hama dzaJesu kana dziriko kwaIsraeri dzinogona dzisitori hama dzaJesu. Hama yaJesu ndiwe uri kuAfrica, wanzwa vhangeri raJehovha woita zvainotaura, ndiwe unogona kuinherita blessing yaJehovha. Blessing yaMwari haimwi kune munhu anosheya ropa naJesu. ZvaJesu hazvisi zveropa rechiukamanism, but zvaJesu zviri pakutenda. The power of faith, mukutenda muivhangeri yaJehovha. Ukatenda zvataurwa naMwari uimplementa, ndo panotangira blessing yako. Which means syllabus yeupenyu yakaiswa umu. Pana anondinzwa here pana? Pana anondinzwa here pana?
kuti ugone kupasa silabhasi yeupenyu, you must read your Bible and implement whatever zvawaverenga mariri. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, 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 amen. Kune vanhu vari kupasa chikoro but vakafeira upenyu. Simudza maoko ndikuone kana ndakubatsira. Kune vanhu izvozvi vakapasa chikoro, masubject unawo, makosi unawo, but upenyu huri kutorema izvozvizvi. Wakapasa chikoro but wakakangamwa syllabus yechinhu chinonzi upenyu iri mubhaibheri, shoko raMwari. Ndora tiri kukushumirira, if you want to raise, kana uchida kusimuka, gona kuverenga bhaibheri nekuteerera zvarinotaura, then you implement. Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, haleluya. Mwari wenyasha zhinji watiitire zvakanaka. Tikaenda pabhuku raDhaniel, ndaunotopedza, bhaibheri inotaura zvakanaka rikati pabhuku raDhaniel, in the first year of his reign, I, Daniel, understood by the books the number of years whereof the word of God came to Jeremiah the prophet, that he would accomplish 70 years in desolations of Jerusalem. And I set my face unto the Lord to seek by prayer and supplications, Muzira Jesu, hallelujah, with fasting, sackcloth and ashes. Daniel akaenda pautapwa, aenda pautapwa ndokubva agara arimo. Daniel zviri kureva izvo kuti akagara 70 years ari muutapwa. Muzita Jesu, amen. But Daniel paanga achiri Jerusalem, changa chichiri chijaha chichikurawo chichidzidza kuna prophet Jeremiah. Jeremiah was the major prophet by then, but Daniel akanga achisimuka. Paisimuka Daniel, bhaibheri rinoti pakaprofitwa naJeremiah kuti imi vana veIsraeri muchabuda munyika yenyu yeJerusarema, moenda kuutapwa kuBhabhiloni, but makore anatendera ini saMwari is only 70 years muriko. After 70 years muchadzoka. Daniel chiri chivhana ndokubva chanzwa chiprofita. Bhaibheri rinoti Daniel akanyora pasi. Anyora pasi chiprofita ndokuenda kuutapwa, haana kuramba. But ari muutapwa Daniel akaverenga makore ndokuona kuti 70 years dzapfuura, patone dzimwe 5 years pamusoro. Musina Jesu, haleluya. And he revisited the word of God. Ndokubva averenga ndokuona kuti taifanonga takagara 70 years, but my God tapfurikidza because of ignorance. Sunza moko kana ushindinzwa. Sunza moko kana ushindinzwa. Which means imwe state yauri azvire kuti Mwari hawana kuprofita pamusoro pako, but ignorance dzekuti utadza kuimplementa zvakataurwa neshoko raMwari. Haleluya, haleluya. Makore haana kuregedza kupfuura, akatopfuura, but yanga extra time yeignorance yekusaziva. But Daniel zvaakaita aziva zvinonzi akaenda pamberi paMwari. Mamwe makomendari anoti Daniel akasvika paakabayira a sacrifice before God. Musina Jesu, haleluya. Akaendesa offering pamberi paMwari, akati Jehovha tirangarire makore aya apfuura. Bhaibheri rinoti ipapo vana vaIsraeri vakadzorerwa Jerusalema. Muzita raJesu, haleluya. Pane vamwe vanhu vakanga vakaprofitwa naMwari kuti hongu waifana kutambura nekuda kwokuti wanga uri mumaoko evabereki, but it was going just for about 18 years to 25 years. But after 25 years warumuka mumaoko evabereki. Pane blessing yako iri personal yaifana ngova kuenjoya, but hauna kuenjoya. Why? Because hauna kugona kuimplementa evhangeri yaJehovha. Taakuda vanhu vanogara pasi vanoti mutambo uno Mwari ndibasirei, pari kudyara vamwe ndigone kudyaravo. Ndagarisa ndiri pautapwa, ndagarisa ndiri mushoriwa, ndagarisa ndiri munhu anotambura, ndagarisa zvinhu zvisi kubatana. Pari pamutambo uno Jehovha ndipikirei neushe hwenyu, kuti pari kubuda vamwe Jehovha ndibudiseiwo, pari kuenda vamwe ndiendesei. Ndinotenda nekuda kwetimu yegore rino inonzi creating your own season. Mwana wamudhara season kana ikaramba kuuya tinoicreata. Mwana wamudhara isipo inovapo. Ukabvunza wana Jimmy warungu vanokuudza kuti mvura ikasanaya tinoita inonzi cloud seeding. Haina kunaya but inocreata inaye. Pana anondinzwa here panapa, vanoita inonzi cloud seeding. Paisafanira kunaya inonaya. That's creating your own season. Pana anondinzwa here pana ndakambotaura nomwe anoita zvaagriculture akati pamwe pacho hatingocreate pasina gore riripo.
tinogona kuona kuti gore riripo, but kwedu kumakomo kuonde valley mvura inonayako inonzi relief rainfall, imwe inonaya inonzi flanda rainfall, but ichitarisa inonzi relief rainfall inonaya mumakomo. Unoiona inotangira pagomo, kari kakore kari kusimuka pagomo, uchikaona kari ipapo ndo panotaurwa nevakomana vegeography masaindisi vanoti warm air rises over the cold air. Ichidaro vanazhimi vanofamba nematarakita avo vari pamabhiza vanoti gore tariona but rakarerekera the other side, but richaridhonza riuye papurazi pangu. Zvinonzi vanoenda vanosumudza kandege kavo kana kushuta pfuti mudenga voita inonzi cloud seeding, ropafadzo iri pano parudepota, but pane vanofanira kusarurwa meso kuti kagore kemvura ndakaona kari kurembera pamusoro pavhaisa, kari kurembera pamusoro pamabhiera, but kwangu ndiri kukadawo let me induce by cloud seeding inayopa prazi pangu. Vanhu voti kwanga kuine nzara but vanoti kwedu kwakanaya, takagona kutaimira mhepo, takagona kutasva mhepo yanga isina kunangana nesu, but takaikwezva kuti iuyewo patende rangu. Haleluya, haleluya, amen, amen, amen. Abrahamu akaziva maybe kuti varume ava vari kupfuura, nekuti bhaibheri inoti akazovaperekedza vachitoenda Sodoma neGomora. Musara Jesu, haleluya, pana anondinzwa here pana aropafadzwa Abrahamu akuperekedza vatumwa. Bhaibheri inoti akavabvunza mvunzo, muri kuenda kunoitei? Tiri kuenda kunoparadza Sodoma neGomora, zvivi zvaro zvasimuka pamberi paJehovha, we are going to destroy it by fire. Zvikanzi mudhara Abrahamu, zvino mukawana vanhu 50 vakatendeka, mungaparadza here Sodoma nekuda kwevanhu 50 ava? Zvikanzi nevatuma Abrahamu, nyarara, hatingaparadzi vanhu ivavo nekuda kwevanhu 50, tinogona kuraramisa guta rese. Zvikanzi uraiti ko vakadzoka, achiramba achidzoka, patakazodzoka pa10 ko mukawana vanhu 10 vakatendeka panyika yeSodoma neGomora, mungariparadza here muine vanhu 10? Zvikanzi Abrahamu, nyarara, hatigoni kuriparadza nekuda kwevanhu 10 wavavaona. Pana anondinzwa here panapa? Which means Mwari vanogona kushepa Rudaport assembly yoita seyakapfuma nekuda kwevanhu 10 chete. Pane shasha ziri kufukidzirwa nevanhu 10, pane shasha ziri kufukidzirwa nevanhu 20. Voti kuchechi kwedu kuri right kwakapfuma, but rega ndikuudze chokwadi chemahara chinosvota but chiri chemahara. Iyo mota yataurwa pano iyi, mwana wamudhara, hativerengidze vamwe ndedzavo, tira kuti pavari kupakawo dzako pakawo yako. Rega ungoti kwedu dziriko, kwedu vakapfuma dziriko mota hadziverengeke. Ichokwadi but tiri kudo yako ipapo, mwana wamudhara, yako inoipakawo. Ngaumbopfuurewo mwaka wekufona, kana makuenda asikana muyemo nditorewo, hazvina kushata, but ngaunge uri mwaka unopfuura. Rekedza kugara apa. Bhaibheri inoti matenderera zvaringana. Pana anondinzwa here panapa? Rega kutenderera uri panzvimbo 1. Ndanga ndine munhu wamwari achindiudza masikati, akati chinhu chandakavenga musondo yepaRudaport, munhu asingadevelope, asingaendi mberi. Maizviziva here kuti mfundiso yenyu haarari hope nekuda kwemamwe maindividuals nini dzisingasimuki. Ngawamba uchadiridzira patika nini akameri kakarohwa mwoyo kare. Mwana wamai, rega ndikudze, gona kutasva, nekuti bhaibheri rati because of 10 I cannot destroy the whole city. Because of about 100 people who are paying tithe right now, about 50 people vari kugona kubhadhara mari dzemagrosari kumunhu wamwari, Rudaport yakatorangarirwa izvozvi. Because of 110 mari wakati handivhari isangano, ndava pane vanhu vakatendeka 10, but let us multiply the number. Ngapange paine munhu wekuti ndakusimuka. Pana anondinzwa here panapa? Ngakunge paine munhu anoti ndakusimuka. Pana umwe murume aitaura nyaya achiti tichienda kumasvingo kubva muHarare, nyanzi tanga tiine mota yedu, wanga vaine mota inonzi Mark 2 zichatanga kupinda. Zvinonzi tiine Mark 2 takasimuka, by then dzaizikamwa nekumhanya. Zvinonzi Mark 2 ichisimuka, takaona mumashure medu mune kamota akanga kachiteera kemangamanga. Hanzi patakaona bhodhi remota nemutupo wayo, takati iyi tinoisiya. But pavakatanga kumhanya, vakaona kamota kaya kachuya kari kufemera mugodzi. Pavakatanga kuda kusika mafuta, vakangoona
takaona kachuya chetika kundoindiketa kuti suduruka ndipinde. Zvinonzi takabvunzana kuti mota injini yacho yakamira sei. Zvikanzi takarowa mota ndokusvika pamvuma ndokuona kakamira. Zvinonzi murume akanga achidhiraivha ndokuenda pari akati ndiri kukumbira kubvunzawo. Zvikanzi bvunzai. Zvikanzi mota yenyu yakamira sei. Zvikanzi ndiyo yauri kuona. Zvikanzi ndakunzwisisa type yeengine, mahorsepower yainayo, speedometer. Zvikanzi andazviona shamwari wavhiringidzwa nebhodhi. Bhodhi ndiro zvaro nderedhatisani but mukati mune moyo weBMW. Wanga uchishanda nebhodhi rekunze but zvatakabayirira mukati hazvisi kuditermaina zviri kunze. Mwana wamai rega ndikuze. Taakuda vanhu pano vanoti nditarisei zvenyu ana baba naana amai. Ndinombodzokorora bhutsu hazvirambi, sutu ndinombodzokorora handirambi, but pane chandakunzwa chiri mandiri. Ndiri kungonzwa mweya wekuovateka kuti ipo pa appreciation apa pane vaizikanwa nekutungamirira, pari ndiri kuona chaari kuindiketa riri kuti be careful baba masuka, be careful yeoda. Ndiri kutouyawo ndiri mugosi imomo, regedzai kutarisa salari yandiotambira. Nyaya iyi ndakaizwa gore richitanga, handina kuizwa nhasi ndakaigadzirira. Ndiri kutoteerawo, pana anondizwa here panapa. Regedza kuzvigadzirira position yako. Kuzera Jesu ame. MuZimbabwe kune mabhondi munozviziva. Munoziva kune mabhondi. Kune shasha dzekuti kana akuenda kuchechi ane wana 4 pozoita murume nemukadzi. Kuti ana wana 3 nemurume nemukadzi wobva waita 5. Anonga ine 50 bondi muhomwe. Ndokubva aenda kuvakadzi vemusika waya. Ndikumbira kuti mundipewo change ye 50 bondi. Ipapo ndiri kutaura zvemurume mukuru. Anouya akarembedza tai akaita kupota nekuseri kwedumbu kudai. Svika kuti ndiri kukumbirawo kuti mundichinjirewo 50 bondi. Wemusika harambi, ndiwe mumaraini location kai. Oyu munhu waMwari ndokubva apiwa. Una baba wachigoyera. Mai yenyu $10, 10 bondi. Mwana yako 10 bondi. Muzita raJesu, haleluya. Ndinowenza kuti mwe yanga umbopereka uzvigadzirira position pamberi paMwari. Chaunounza pamberi paMwari chine value. That's why Mwari wakataura pa wakaona murandakadzi achiuya neshipo. Akati handisi kutarisa zvauya, ndiri kutarisa zvasara. Mwana wamai Mwari avatsoswi. Pamwe pacho gona kuzvibvisa pauri kuzvisungirira vega. Kuti isu tinongozikana kuti tiri kuma 50 rand. Tisuwe ma 100 rand, tisuwe ma 500 rand. Pamwe pacho mwana wamudhara. Panga kukwashura zvinhu zvekuti unombodzikisa musodzi kuti Mwari ndibatsirei. Ukaona uchibvisa chipo chekuti unosara uchifila kuti hapana zvandaita, be careful. Ndau akangofanana nekunga pasina zvawaita. But inonzi giving yakafanana neyakaitwa pamuchinjikwa yakataurwa naJohani zvikanzi so God so loved the world so that he gave to his only begotten son. That type of giving is a sacrificial giving. Ndo inonzi giving inotaswa naMwari. Kana pachimbopa zvekuti unoti wakatarisa woti Jehovha ndirangarirei, iyo inodenda mwoyo waMwari. Yakaitwa naAbhurahama yekuti mwana wake mumwe chete Isaac wanga amirira for 100 years. Mwari woti ndipe. Muzita Jesu, haleluya. But haasi kugona kuramba naye. Kusvika Bhaibheri rinobva rati Abhurahamu ishamwari yaJehovha. Taakuda vanhu vari kuti no, rega ndimboite zvinondirwadza, ndimbodene denga noti rinondisvitsa papi. Ndina ana mai here nababa vari kutendera neni panapa, vari kuti mfundisi pane pamuri kundisvitsa. Muzita raJesu, haleluya. Pane umwe munhu ari kutobetserwa naSatani manheru anaya, achiti ndiri kuparidza, iye ari kutoti no, zvamuri kutaura kwomunhu waMwari ini pangu pandakatomira ndipo handisuduruki. Hatigoni kukubvisa, bali taakuda vanhu vanozarura mwoyo, vanoti Jehovha ndibatsirei, mutambo uno ndewangu, mutambo uno ndewangu, neniwo ndinofanira kuropafadzwa naJehovha. Muzita raJesu, haleluya. Pana aneni here panapa ndichitarisa pano nguva yangu ndakunopedzisa. Ndiri kutenda mwana wamudhara kuti ukagona kurangarira Jehovha, ukagona kuona nekunyumwa kuti padapa ndini ndarangarirwa, your life will never be the same again. Mwana wamudhara tinogadzirira 2022, tinomugadzirira gore rino. Taakuda vanhu vari kunosita, vari kuti 2022 ngaashanduke, ngaashizhe mukati meupenyu hwangu. Zvandakazika mwanazvo ngazvishizhe, zvinogoneka nezita raJesu. Haleluya, haleluya. Udza munhu ari pedyo nekuti zvinogoneka nezita raJesu. Zvinogoneka nezita raJesu.
ndichitopedzisa izvozvi ndira kuti ufambise ndangariro dzako. Wona kuti kii inogona kukinura dhora ndakatasana norende ripi muzita raJesu. Haleluya. Pane makii madika anokiya tumakii twekuita zvokukoshekera tuya haigoni kuunloka dhora rekukiya nemapedholoko, which means igona kunzwisa type yedhora kuda kuti rizarurwe, wotsvaga kii yako inopinda ipapo muzita raJesu. Haleluya. Mwari womusoro kudenga vakuitire zvakanaka. Rega ndisvike pandodeclare palife yako manheru ano wakarara, rega kuomesa moyo. Manheru ano wakarara, rega kuomesa moyo nezita raJesu Kristu weNazareta. Mwari wokumusoro kudenga vakuitire zvakanaka. Gona kunzvera nguva dzako oti Jehovha, pandiri kuzoendesa kuimba yaJehovha nepari kupera revival, my life is no, will never be the same again. Pane vandiri kuona pari kupera mutambo vari kuzoropafadzwa naJehovha nezvavasati vaona nezita raJesu, nezita raJesu. Wakamira ipapo ndiri kutumira moto, wakamira ipapo ndiri kutaura simba raJesu. Ngarikubate upinde musizeni yebreakthrough, upinde musizeni yenyasha dzako, ubate breakthrough yako parevival ino nezita raJesu. Ndati zvauchaita ngazviditema ine breakthrough yako. The devil is a liar and he is a loser. Nyasha dzaJehovha ngadzikulokete. Pane majaha ari kusovateka, pane vari kutozvipa mhimo, vari kuti apa handipfuroko handiende, but Jehovha ngavakubate ruoko kwaakanzi uende unoenda. Vachaira kukrosa bhodha nemabhazi hazvina kushapta, but zvimwe zvinhu ngazvidarike. Chimbokrosawo chidhraivha yako, chimbofambawo chidhraivha yako. Vamwe vari kuda malaiseza, ndati chimboropafadzwa naJehovha, but blessing inogadzirirwa. May God remember your life. Tanga kuna matauri pari papo oti Jehovha ndiitire zvakanaka, Mwari vangu ndiropafadzei. Jehovha taura ineni pamuri kuzokomborera vamwe, Mwari vangu musandipfuura. Namatauri pauri ipapo, namatauri pauri ipapo, namatauri pauri ipapo. Ndichitotenda iko zvino pane vari kutotaurwa nawo naMwari. Bhaibheri roti kana manzwa izwi raJehovha musazoomesa moyo yenyu, musazoomesa moyo yenyu. Regedza kuomesa moyo wako izvozvi uri pauri ipapo. Chitonzwa izwi raMwari pavanotaura Jehovha. Vanonga vatopedza nefuture yako, jaha, mhandara, mukomana, musikana, amai nababa, sekuru nambuya. Ndati gona kunzwa izwi raJehovha. Teerera, teerera Mwari vari kutaura newe nezita raJesu, and your life will never be the same again. In Jesus' name. In Jesus' name. May God remember you. May God remember you. May God remember you. May God remember you. Position yauri haisi yako. Mwari wakugadzirira uwe mwaka. Tora nguva inosemukana pamberi paJehovha. Woti Jehovha ndirangarire. Woti Mwari wangu ndirangarire. This is my season. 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 Revisit your sacrifice. Revisit your sacrifice. Hauna kupa nekuda kutarisa vamwere. Maria uine mdangariro dzako hauna kuisa nekuda kutarisa vamwere. Kana watarisa vamwe ndezvako izvozvo. Ndila vanhu vanoteerera Mwari parevival ino vari kuti Mwari iri handiri kuda kunopa yabva kwamuri, ndiri kutenda kuti everybody is going to give, but chimboteerera Mwari parevival ino. What my Father, thy will be done in Jesus' name. Thank you, my Father. Ndisandadzorera nguva kuna Baba. Ndaundisvike pandonamata newe. Just raise up your hands before the Lord. Just raise up your hands before the Lord. Baba, ndinokutendai Mwari, ndataura pfungwa yenyu kuvana venyu. Varipo Mwari vanzwa, varipo Jehovha vanzwa. Vakuda kuita hama dzenyu, vanin'ina venyu nemadzikoma Mwari. Burikidza neshoko ramakataura, burikidza nekupa Mwari. Rangarirai hama idzodzo changamire. Ndakutanga kutodeclare iko zvino vose vachapa muchinda werugare musavarasisa, kuti vaone kuti kupa kwamuri Mwari hakusi kurasa. Radebo shamandai. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Chitangai Mwari kutarisa pfuma yavo, tarisai mabhenge avo Mwari, tarisai homwe dzavo. Pavari kuzotambanudza ruoko Mwari, musasiye homwe dzavo dzakaoma.
I'm sensing a wave of miracles. I'm sensing a wave of miracles. In the name of Jesus Christ of Nazareth, may God bless you. May He bless you indeed. In Jesus' name, amen.